akatosvika akati toda kuziva chapter inoti kuti mukamupa Samuel. Mukamupa Samuel. Ana kutambira Samuel akatoramba saka chairman ndiye vakazosaina. Bahasha TV nyaya sezvadziri. Claim wakatema mikute pakuvunzwa nekomiti wakaramba Samuel. Ndizvo? Akati ndoda kuziva chapter inoratidza kutema mukute. Yange yakawanda zvakadini? Pakasakadzwa bani rese rakandopera. Saka yakasakadza? Kusakadza chaiko kuti kana kuri kuti kuenda makodi mangani akabva imomo? Kana 10 anosvika. 10? Saka washevedzwa kudare ukaramba kuuya mambo nedare vatonga usipo pamusana pekushora dare ramambo. Makoti yawakatema yanosvika 10. Ndizvo? Each code destruction. Unoripa mombe 5. days. But each code 5. I mean, there's 10 codes. Yeah. It's Mombe 5. Mombe 5. 21 days to pay. Imwe